Mashoko makukutu tiri muchirongo Mai Chisamba show ari kutaurika pano, mibvunzo yakaoma iri kutaurwa pano, nekuti kana tichinge tichiita zvinhu zvinodana rupauro rwako, munhu kuti ashinge netsoka dzake vamupambele anoda kunzwa chokwadi. Handizive mubvunzo maitora sekuuya kwayo, imodaidza wenyu. Ndoda kutanga ndataura nezve corruption yataurwa. Ongo. Mugwaro redu mutauri avunza achiti chii chachinja. Ongo. Ndoda kutanga nekutaura achiti hazvina kutanga kuchinja nhasi, asi zvakatanga kuchinja patransitional stabilization program yatataura iyai. Ongo. Vanonyatsa kutarira mabatirwo ebasa rehurumende vanoona kuti zvati wandei zvati chinjei. Ende ndichitanga panhau yecorruption, munoona kuti kubva 2018 kusvika 2020 pane inonzi zaki mutemo unosapota zaki wakasainiwa napresident ukava mutemo, ikapuwa maofisi. Iye zvino yaane mari yainopuwa pabhajeti, ikapiwa mazino ende iri kuruma. Ende mundofunga munoverenga mumanewspaper muchinzwa kuti zveshuwa zaki haisiri yekare yatanga takajaira iyi. Saka zvakati wandei zvatisandukei. Nenhau yambotaurwa navamadziva yekuti pakuparura urongwa hwatiri kufamba kusvika 2025 hweNDS, mugwaro redu pana tinoti isusu hatingati matargets kana kuti hatingati zvishuwo zvakanyorwa. Iye zvino zvakatoita kunyorwa papepa, ende vanhu vese vari muhurumende vanosungirwa kuti vabate basa kuti tikwanise kubata matargets iwayo. Zvinhu zvese zvinoita kuti corruption ive shoma, nekuti corruption inoita kuti kazhinji basa risaitwa nemazvo. Ndizvo mapindura zvakanaka chaizvo. Vatanga nekuti zvinoita kuti corruption ive shoma. Saka baba vari kuti tiri kudzikisa, tichienda tichidzikisa kudzamara tasvika pahwaro hwakafanana. Torai. Ndingada kupindura vataura kuti isu tinorarama neurema. Ndine urombo shuwa kuti kana vanhu vachisanganawo nematambudziko iwayo, zvinhu zvinenge zvisina kunyanya kutarisirwa. Zvakadaro, chinhu chetingada uyezve kuti ndinofara kuti maziva kuti panguva inoyi maofisi ese ehurumende akavhurikira vanhu vavo. Saka imazviziva kuti ndotova nekodzero yokuinda kwameya, ndine kodzero yokuinda kwastate minister, iya inogara yakangotaurwa yekuti kutungamirira kunge huranda, servant leadership. Saka asi chimwe chinhu chandinokurudzirawo chakanyanya ndechokuti isu makanzels kuya tati vane hurumende yavo yavanenge vakaseta yemakanselas iya nekudii, vanofana kunokopa iri kunational voidzosavo yoya mavo mukansel. Kunational tinoziva kuti kune representation yepeople living with disabilities. Saka kukansel kunofana kuwaoneka bandikozve kakamirira people living with disabilities. Mukaenda kukansel kune department rinonzi social services, rokuona zvinobatsira vanhu nematambudziko evanhu, urombo, zvikanodini, zvikoro, zvipatara. Imomo mukomiti iyoyo mune kabandiko ke-social services. Kozouya pane nyaya yokuti kudai asati zvazikanwa, makanselas ane basa rokuti paanoenda kunogara mukanzo muya anofana kudzoka futi kuvanhu kuti zvatakanowana nezvatiri kuumba nezvatakatarisira ndezvakati. Saka zvinoreva kuti imi mukaisa matambudziko yenyu kuna kansela uya, nemunguva pfupi munofana kuwana mhinduro. Asi zvakadaro tiri kuti maofisi ese ehurumende akashama kuti mupinde mubatsirikana. Vauchiremaoko vataura zvandifadza mwoyo wangu ini sedunga munhu. Baba vari kuti kana tanzi tiri kushanda tiri mumatunhu edu, hatisi kanyika kuti Midlands yaimwe nyika, Matebelele ndiyaimwe nyika, tinofanira kudzokera kuna baba kuya kuguta guru kunokopa. Handii munoziva kuti kare vanhu vaiendesa zvinhu zvavo zvavanenge vaita kushowa kana kuti show, asi maipiwa patani imwe chete kuti munofanira kuburitsa juzi rakadai,
munofanira kuveza chinhu chakadai kuitira kuti zvisasiyane, asi tikaramba tinodzokera kune munhu uye atipa kuti tofambisa sei basa, tichidzoka tichizoriita, tinofamba muzvokwadi. Ndiri kuuya kwamuri baba. Tinotenda. Ndanga ndida kupindura mubvunzo wokuti ko icho chidimu chamataura chinopuwa matunhu chakanzi 5% chichakwana here? Onko. Uye chinombonge chakamira sei? Matunhu anenge akasiyana, zviwanikwa zvavo zvakaita sei? Zvakasiyana. Regai nditaure Mai Chisamba ndichiti chidimu ichi chinopuwa matunhu chidimbu chemari yenyika yose, kana kuti chemari inowanikwa nenyika yose. Asi kana chava kuparuhwa kumatunhu zvinenge zvakasiyana zvichienderana nekuti dunhu iroro rine vanhu vakawanda sei, rine zviwanikwa zvakawanda sei. Pane yatinoti muchirungu formula inotoripo inotevedzera zvimiso izvozvo zvandataura, zvekuwanda kwevanhu, zvokuwana kwezviwanikwa, zvekusarira kumashure kwakaita dunhu iroro. So izvozvo hurumende inozvitevedzera. Tinokutendai nokupindura mubvunzo 9. Ndingotsinhira panhau yataurwa nababa yevanhu vanorarama nehurema, pakuti pagwaro redu irori reNDS, chimwe chidzidzo chatakaona kubva kuTSP ndekuti gwaro redu rinofanira kuva rinowanikwa chekutanga mundimi dzakasiyana-siyana dzinowanikwa munyika ino. Ende pandimi dzenyika pane ndimi yatinoti Braille, poita maaudio books vasingaoni and so on and so on. Saka ndo chimwe chekutanga chatakati sehurumende tigoita kuti magwaro edu enyika ave anowanikwa kusvika kune munhu wese wese zvichiburikidza nyangwe anorarama nehurema. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa. Asi izvozvo hazvititadzise kuti kana paine zvivakwa zvakavakwa kare zvisinawo zvekuti munhu akaremara asvike, ngazvigadziriswe. Zvazvava kusvika kumatunhu izvozvo ngazvigadziriswe, kwete kuti ndo pakavakwa narodzi apo hatichada kunzwa zvarodzi akaenda kudhara. Isu ngatichizvigadzira zvedu zvinorakidza kuti tiri vanhu veZimbabwe vane urupawo rwavo. Zvakavakwa tinozvichengeta senhoroondo, asi ngatimboendai pana baba vane chishevedzero. Kutenda Dr. Chisamba. Mubvunzo wangu wokutanga vatoupindura vamupambeni pavataura nyaya vanofembera vamupembera. Saka vanenge vaprofita zvandanga chida kubvunza, saka ndichamira ipapo ndakuenda pane wechipiri. Apa urongwa huri kunzi National Development Strategy 1. Zvichireva kuti tine 2, 3, 4 dzinozoteera here? Tigare taziva kuti tikaona dzazowedzera toti aizve ko chichaitika zvakare, kana dzikazoramba kubuda zvitoti aizve ko hadzisina kukwana sei dzakambonzi inhatu, uyezve sei dzapatsanurwa kudaro dzisina ngonzi National Development Strategy 2021 to 2030. Ndizvozvo mubvunzo wakanaka wakabata naika vari kutora mibvunzo yavo. Nyika yedu chine chikwereti chatakatora kumasure, tichiri kubhadhara chimwe chikwereti. Saka kuti tiwane mari yokuti tikwanise kubhadhara kufamba kweurongwa huri mukati meNDS, zvinoda kuti tibatsirane takawanda. Mukati medumu ngatitsvagewo kubatana, kune anonzi majoint ventures, patinenge tichibatanawo nevamwe vanhu vekunze kuti tiite mabhizinesi tese, kana mungava mumining, kungava kurima, kungava kudini. Then also tine vana vedu vemuZimbabwe vari kune dzimwe nyika. Handitataura kuti hatizoda kusiya mumwe munhu kunze. Kune vamwe vana vedu vari kunze uku ngavachingorega kugumira kuunza magurosari paChristmas, asi kuti ngavachienda mberi voita kuti tikwanise kuita maprogramu ekuti tidevelope nyika yedu. So zvinobva kwatiri kuti ngatibatirane pamwe chete, tinziva kuti mari yedu haisati yawanda zvokuti tingakwanisa kuti zvese zvifambe nguva imwe. Tine maprogramu amwe achaiswa pamberi, mamwe aiswa nechepakati zvichienda mberi kusvika pazvinoperera. So asi zvinoda kuti tese tishandirane pamwe chete, tichiwedzerawo kuti patinenge tawanawo imwe mari yakawanda ngatichengetei, tikoshese kuti tise mukati mekurima. I think hurumende yakabata kuti tikwanise kuwana minda, ngatirimei, nekuda kuti tikarima tichakwanisa kuwana chikafu, tobva takwanisa kuwanawo mari yatinoendesa vana kuchikoro nezvimwe zvakadaro. Ndizvozvo mashoko akanaka etsanangudzo. Asi ndakumboda kuti mubvunzo wabvunzwa uyo upindurwe, asi mataura zvakanaka kuti isusu
kana tanzi tiri kuuyako ngatiite zvakati. Isu sevanhu takangomirira here sezvishiri zvinenge zvakangoshama kuti mai vaenda kunoshuzha. Isu tiri kumboitei? Tinotoziva kuti iye zvinezvi munyaya dzedu dzemukati menyika medu kune vamwe vari kuita zvemukando, kune vamwe vari kuita zvakati. Mune vanhu vane zvipo zvinoshamisa zvatiri kuona zviri kuitika. Asi mubvunzo uyo zvanzi ko mapireiko manhamba kunge kuchikoro kuti namba 1 namba 2 namba chi ngaupindurwe. Ndinotenda nemubvunzo uyo nekuti ndaufarira. Unoita kuti zvinhu zvinyatso kujeka. Pandatanga kutaura nhau yerwendo rwatakatanga 2018 ndataura kuti ruri kuenda ku2030 mukaverenga makore mangani anoita 12 kana kuti 12 naika. Utungamiri hwedu hwakaona kuti tingoti takungonanga Buluwayo ka1 kana kuti Joburg ka1 zvinogona kurema, nekuti motikari yataive nayo ndo iya yaikamina yanda ndichataura yanga ichimboda kumboitwa inoda churu start yombochunwa. Saka motikari yakanzi inombofamba 2 years under transitional stabilization program. Kana kuti regai muzopedzisa mubvunzeo tadzoka kuchikamu chinotevera. Ngatisangane muchikamu chinotevera.